30 November 2024 muri Zimbabwe ndadzoka zvekare zvinhu zvina kumira zvakanaka nhasi muchandiregerera namboita kakunonoka because kana neniwo futi ndambenge ndasvika pakutoita pakuvhunduka. These people, they are now in a panic mode sekutaura kwazviri kutoitwa iko zvinezvi mumastreets nyaya mabudiri adziri kuita. So nhasi ndauya kuzokujekeserai kuti what's going on, chii chiri kuitika. So semazuva ese kana uchiziva kuti iwewe unoti pasi neZANU-PF auchaide, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane, because zvinhu zviri panapa zvikaramba zvifamba mafambiro iwayaya tinotoona kuti zvinhu zvacho zvane direction zvane kwazvakuenda. So nyaya iri kutangira panapa, Mnangagwa abuda ari kuvhundutsa vanhu through this media commission something statement rabudiswa nevakomana vemedia commission, but we all know my handwriting kuti handwriting most of the times inobuda kuna ningi like samaonera munozvita dzimwe nguva hera kuti nezvinhu zvainototaura zvizhinji you can tell kuti handwriting inenge yaniki mangwana chero kana anga asiripo patuti handwriting anogona panonotaura nevanenge vachinyora maarticle kana kuti maeditors vacho something like that, because ndezvavo zvinhu zvacho vajara kuita zvavari kuda. So chinhu chavari kunyatsotya panapa vari kutya kuti social media yakunyatsosvitsa vanhu information sezvairi, hapasina space kana kuti time yepropaganda yekuti vanotanga vatora nyaya voiisa muherald, voitora voiisa munewspaper, manewspaper avo yekuti kana kuti paZBC vobudisa nyaya mabudisiro avanoda ivo. So zvazviri kuitika zvakadaro abuda ari kutaura panapa ari kuti the dissemination of false, malicious and inflammatory stories not only erodes public trust in the media but also jeopardizes the strides Zimbabwe has made in fostering an environment conducive to open discourse. Such behavior constitutes an abuse of very freedoms that enable the press to operate and undermines the credibility of the journalistic profession. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaura mumazuva adarika aya maiona vakabuda vapa vachivhundutsirana pakataura nyaya yekunzizoni vanhu vanga vachienda kunovhota kuMozambique vachididididi, ndo nyaya vakabva vakwira BP. Hatina kudaro zvinhu zviri kutaurwa izvozvo chichi vakabuda pakataura nyaya yekunzi hanzi Mnangagwa ari kuita maparallel structures chinchi, vakabuda futi vakatanga kupopota vachijamuka nyaya idzodzo. Nyaya dzimwe zhinji dzinobuda dzichitaurwa kana dziri dzekunyeba munofanira kuvaziva vanhu ivavo havanyanyise kujamuka zvokumhanya, but nyaya ikatanga ineka uchokwadiso vanoya vakaita kurodza maziso. Pane imwe futi mukatarisa ivo zvavajaira kuita. Let me show you something panapa. Musi wa 4 July the Herald yakabudisa panapa ikataura kuti president delivers on electricity promise. I don't know, 4 July 2023 electricity promise yaitaurwa yacho I don't know kuti ndeipi yo. I think problem electricity nanasi muchingori nayo. So ndo zvavakajaira kuita manje vakataura kudaro zvazvatogara ndo media vanoda, they want to own everything, they want to own the media, vanenge vachida kucontrola. Saka unaona iko zvinhu zvari busy kuda kunyatsozivisa kuti toita sei, but zviri kuramba kubuda. Mnangagwa ndobva abudikirawo panapa musi wa 15 June 2018 achitaura kuti on 31 July 2018 Shaban and Mashava will employ 6,000 people. I don't know guys kuti 6,000 people vakatopinda mabasa ekusaidi ikoko, ende nanhasi tichirida kutozvinzwa, hatina kuzombozvinzwa nezvazvo futi, but ndiye akabuda akazvitaura iye ndiye ega anoda kodzero yekutaura zvaanenge achida zvepropaganda. Kana zvichinge zvako dindiko rinoonaka richakweva rimwe raakudhonzwa vakuti mavara vedu akusviba. Ndobva vabuda futi musi wa 3 May 2024 vachitaura kuti Zig to purchase petrol and diesel. Handisi kuziva kuti petrol neddiesel Zig rakazotenga here, but zvinhu zvakabuda futi paThe Herald yavo vachitaura. But ameno kana pane akambotengawo motoratidzawo mareceipts acho makatenga muchinzi manga muchishandisa Zig. And tobva tadzoka imwe yakabudiswa neHerald zvekare musi weMonday 15 June this was 2013. Okay, but yanga iri madays amugaba, but it's them ndo zvavanga vakajaira manje kuti Mugabe paitonga iye vaitaura zvavanoda ZANU-PF to unlock 1.8 trillion. I don't know how, I don't know,
because up to now tikungozoti government of Zimbabwe is broke. Yakutopa vanhu matax pakuti munhu awinawo njuga dzake mpaka kuti tipe 10% wawinawo ka $10 kako vari kuvhomorera $1 kubetting. Ndo pachazoipa yatozosvika nyika yacho. Saka urikuona kuti chatiri kuzoti manje these guys vari kuita kuvhunduka. Ian Khama pane zvaakabuda akataura akati Zimbabwe inofanira kubviswa muSADC yoita zvinhu zvayo yega because vari kungopindira nyaya dzemunyika dzevamwe vanhu. Saka panapa ndo pavari kubuda vari kuramba. Ian Mangwana azonyatsobudisa manje akati accusation of Zimbabwe meddling in neighboring countries internal affairs are baseless and aimed at tarnishing President Mnangagwa's reputation as SADC chairman. We reject these claims with deserved contempt. Ndo nyaya chete iripo hombe, ndo pane nyaya hombesa ipapo vakanzi vari kupindira nyaya. Saka vakutanga vari kuita kuverenga rice vari busy, so vakaita kutonhora maaizi iko zvinhu havasi kunzwisisa kuti chii chiri kunyatsoitika ende tiri kunyatsoenda kupi. Ndo pari kuvavhiringidza izvezvi. Ndosaka muri kuona zvese nyanga dzese dziri kuitika idzi yowe this yowe that yowe that pamnondo pamusasa ABCD zvichingoenda zvakadaro, but ndo pane confusion yese ipapo, ndo pane kuvhiringidzika kwese. Panapa pane dzimwe dziri kubuda nyaya. This time mangwana handidi kunyebere. I'm sure ende munotarisa kune vanhu vaswera muchiona ZBC hazvisati zvatombotaurwa ipapo. Choppies has announced that it will closing down its 30 stores in Zimbabwe due to low sales and high competition from informal traders. Ndozvo kutoitika. Choppies yakutobuda muZimbabwe. 30 mashops eChoppies ari kubva muZimbabwe. It's something chakuti ivo kana vakuda kutaura vanenge vachida kuti alright it's fine yati iri kuvhara voda kutsvaga kamwewo ka reason. But with this era, with this generation, with this media yaako mazuva ano, iyi type of media yakuteerwa nevanhu, ivo havana do, havana chance ikoko. Vanhu vari kuteerera zvinhu zvavo zvavari kuda kutonzwa direct, because pakatonzwa kuti Choppies inoda kuvhara vanhu vanotoenda votonobvunza even kana majournalist direct kuna munhu wacho weChoppies kana anenge ari manager, general manager anorana Choppies yacho muZimbabwe, ndiye anonobvunzwa kuti why uri kubuda muZimbabwe. Opindura kuti hai ini ndikubvira because of zvakati. The next thing chikubva chano backfire kwavari. Saka ndo pane hana yavo yese ipapo kuti alright Mugabe aita achitonga uzodai uchiteererwa chiti izvo. So kana vakangorowa munhu chero mbama muroad zvinoswera zvatozara ne evidence wewe variwa munhu mbama vanotanga kuti what kind of government is this. But mazuva Mugabe maingoitwa zvese panga pasina this media, so hana yavo iri kuita kurwa nehana iko. Zvinezvi pane imwe nyaya iri kutoitika, hanzi voting in progress at Lawrence Primary School Makoni RDC Ward 38 by election riri kutoitika. Pane vanhu 1 2 3 chete ndo vakamira paline now. It's happening right now. I don't know guys kuti munhu iwono sei, but pakashata pakatoipa and people are complaining. maZimbabweans vari kuti ma elections hana chanobatsira. Please just declare ZANU-PF a winner without voting. You are wasting resources. Chingoti kana marecola munhu motongoti candidate weZANU-PF ndiye awina zvatopera. Because chidhiri chiri kunzi chimwe chiri kudya mamillions nyika. Iko zvinezvi nyika yasvika pakunzi ya broke. Can you imagine? Nyika yasvika kunzi ya broke government inzi yachoboka isina mari. Because of zvinhu zvakadai so zvese zvinenge zvichiitika izvi. Maminister takutombokatira zvinhu zvedu takuto. Ndakaona musi uno papa chibuda imwe ngachitenderedzwa chinzi ma MP vekunana Britain vanotozvifambira vachienda vega kuparliament havatengerwe mota chichi. Zvinhu zvakati siyani neZimbabwe. Zimbabwe munhu anenge ada kutonowana kunodya zvese iko. Because pfungwa yekuti ari kushandira nyika kuti kugadzira zvinhu havana pfungwa idzodzo. Vari kuda kuti nyika yacho ngaindishandirewo futi ngaindipe something. Anyway, it's a topic for another day, but zviriko. Now ndiri kuona mabucket seats asvika and vanhu veZANU-PF they are now complaining. This young man akanga auya kunharo. Akauya achicriticize zvoti titaura akati aiwa achinji chakachallenger akati ZANU-PF iri kutodeliver mabucket seats pacha. So taitisana naro tine zvatakabvunzana. Nhasi ndakuona akutoposta ari kuti we are being led by a bunch of incompetents. The bucket seats were not supposed to be imported, but rather the machine which manufactures this from plastic waste. We have the Rufaro Stadium which needs bucket seats
which also was going to benefit from that recycling machinery. Apedza zvake mwana kombana vadanyara taitaura nyaya iyo vadeliver vaunza ndikati what it's fine kana tiri kuti vadeliver vaunza mabucket seeds. What about vanhu vari muno mbozi mimi muri kungoti vatoenda zvine zvaodwa somewhere zvotouya anditi mishini yacho inoita mari matadza ari kungotora mishini wacho mimi moti pari kuzoitwa recycling pipe recycling yotanga kumeka sense muno kunzi achinonga zvigubhu nechinchiti maplastic adzoke achienda recycling vanhu vaya vasina mabasa kana kuti vamwe vanofamba chinonga zvigubhu zvotoziva kuti tatoonekwe kuti unotengesa zvinhu zvedu zvane mari weri nani ikonomi yagadzirika kai vanenge vachirana mishini yacho vachishanda company iyoyo inenge ichigadzirwa yato imwe industry inenge yatovhurwa makutoziva kuti makutogadzira mabucket seats enyu mega mogadzira mastadium paachagadzirwa akawanda achawanda mastadium ogadzirwa dzimwe nyikawo maneighboring countries vachadyira dhiri vototi kuZimbabwe kunogadzirwa mabucket seats akadai munenge matoita vekutanga kutozviitawo muno kuside kunoku. And from there ndambunza kuti izvo so uri kuita tunharo tisina nebasa rese because of ameno pamwe uri kupuwa ameno kamari iko unenge uchipuwa izvo so but hama dzako hadzisi kushanda iwo right ndiwe gori kuningina but dai vaorder chiri chemushini vaikwanisa kunge vachiisa zvinhu izvo zvikwanisa kushanda ndazongoona kuzvitaura ega akuposta munhu anotofamba neZANU-PF echo zvakanyanya abvuma ega kuti vanhu vari kuti tonga vaka inotori imwe mbeu chaiyo. Anyway, muri Zimbabwe pane nyaya yakaitika musi uno apa yekuparliament yekudzingwa magetsi kwakaitika. You know, a lot of people vakatanga vachidhauta kuti unenge uri kunyeba iwewe because you know I was the first kubuda nenyaya yacho right magetsi adzingwa parliament and people like no azvife zvakaitika vazoona kuti chitori chokwadi chatoitika. So panapa pari kubuda nyaya iyoyi pari kuzonzi the parliament of Zimbabwe is apologized to President Emmerson Mnangagwa and the nation at large for the power outage that occurred this Thursday at the end of the presentation of the 2025 national budget. In a statement, Parliament apologized to the president for regrettable and unfortunate incidents, saying information at hand indicates thunderstorms and high winds affected overhead lines, resulting in tripping at 132 kV feeder that supplies power to a substation which feeds power to Mount Abden. Vapedza zvavo haimhepo yakangokonzeresa chete bva zvadilibva zvitodzima saka sorry but maZimbabweans havasi kuzvigamuchira vari kunzi muri kuti sorry pachii ndopaita nyaya hama dzangu Zimbabwe inotoriwo imwe nyika itori different yekuti hakwanise kungoita zvese pari kunzi no. A proper parliament would not have apologized to a president who is failing to do his job. What parliament should have done is to summon him to come and account on steps his executive is taking to fix the electricity crisis. That parliament is shirking its responsibility. Atunzi parliament yato kanganisa why ichikumbira regerero kadaro rwei parikunzi avafana kukumbira regerero imba yekuti anofana kutodeedzwa acho achitaura nyaya idzodzo but havasi kuzviita. Umwe kuti what an apology to a nation at large for putting them in darkness. So for 20 hours a day without power hanzi munofana kutokumbira nyuri regerero kune vanhu vamuri kutoita 20 hours vari mucherima. Apologized instead of summoning the SOB to explain to the country what is happening to power supply and the broader economy. Chii mimi hanzi muri kumbira regerero rechi umwari kuti ED must apologize to the nation cause this is what citizens go through a daily basis. Stop bootlicking and tell him the truth. Apologize kuyekuita sei vanhu vari kuzviramba kuti anga asingafanirwe kuapologize vanhu anga asingafanirwe kuapologize ndo pari kuita nyaya hombe pari kupisa hama dzadiwa. I think President Mnangagwa is one who owes us an apology. Vakati vari kujegesa nyika yese muna 2018. What happened to the Rio Tinto coal generation project? He said they developed using coal. He was going to develop Zim using coal last year. Vanhu vari kupopota zvisingaite a whole parliament without a backup system inoita
change over automatic. Tipei basa muone zvatinoita isu vana vefu. Vamwe vakutotaura kuti tipei titoita tega ikoko kwete ngopanana mega pachifesi maningirine iwawo. Apology ndechii? Aye pakaipa vanhu vari kupopota vakomana. Zvarwadza nekuti zvaitika mumusha mukuru here. You are useless. Incompetence does not mean you may apologize can change a darkness in their brains. Vanhu vari kupopota vari kuzviramba zvekuapologize kwaitwa neparliament of Zimbabwe. Vari kuti vanga vasiri suppose yekunge vachiapologize. Muri Zimbabwe ndo nyaya dziri pano nhasi dzandangondiwe nadzo ndakakubatira kuitira kuti mukwanise kuziva zvinhu zviri kuitika pamunenge muchiswera muri mudhee renyu, munenge muchinzwisisa zvinhu zvese zviri kuitika panzvimbo. Sori zvenyu nhasi ndazoti nonokei kuuya pane zvinhu zvanga zvimboitika but iko zvinezvi ndadzoka ndapo ndakutokupai nyaya dzese dziri kuitika ende nyaya dziri kuramba dzichitouya. Garai makaisa ka notification bell kunge make sure karipo because ikurura. But the most important thing, kana mato like next video munongoroona richibva ratopindira.